Msikana we Media Kingdom ndakadana naye ndagarara naye kubvira lini azonda ndozozosira pamakadanana vatauri vanyatsoziva kubva ndiri grade 7 form 1 muri mese form 2 muri mese form 3 ndobva wazotanga kudzoka ndizvo hai mboyo musikana akambokupa kuti amboyo musikana wako mvumo wakapiwa nani hakuna asiye murizo yaidai akaenda kunopfimba mumwe ndiani wase wakaenda kunomunongedza kunopfimba uko wakaendeswa nani saka kana wakaenda wega ikufungira ndiani kurora asi ndichangoendera kuperi elevi yako Paasha TV nyaya sezvadziri. Alright, go. Makore. Yeah? What? Nearly how near? Okay. 17 years with how many months? 11 months. Saka to the nearest whole number you are 18. Hauna kubvisa mari yako kayo. Mari yedarero. Chichinonzi mudhara. Is that respect? Ngoti mudhara. Chenda kuna baba. Garufu kupindira mba mako. Garufu. Baba wacho ngavauya. Mudhara. Wenda kunofarija muridzoko uchiti kuna mudhara wamashure. Wekushandisa. Uchipara mhosva. Muzuka. Malemu nawi aimhosva iri apa ndekuti. Nde uyu ari kuramba pamuviri pomusikana waakapa pamuviri ari kuramba pamuviri hongu akapiwa pamuviri amakore mangani musikana simukatoni uyachiuya kuno manje nguva yako yakwanira anogona kuramba kuti handisikuda agarajenyi baba baba vari garajenyi uyu ndiye musikana akapiwa pamuviri neuzvu uyu ari kuti pamuviri apa hapazivi uzvu saka ndiyo nyaya yavaunza kuno kudare vaviri ava vabereki ava vatera vana vavo vane mhosva dzavo ava vabereki vakwirira kuti ko zvino kana waramba pamuviri pomwana uyu iye achiti ndiwe ndopapani ane makore mangani 18 atokura muziva zvinhu mbudzi ndoenda kunotorwa kumba kwako mbudzi mbiri dzedare urikupa kwamambo nemhosva yekupa Media Kingdom pamuviri iwo paramba wasinzwa zandaverenga uso wakamboziverengerwa kwazinzwa unobvumirana nazvo anonzi kinlozani Media Kingdom musikana Media Kingdom senemu yake Kingdom zita rake anonzi Media senemu Kingdom kinlozi mulobva kupi kumusha claim iri kuti Wilson unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva yekupa Media Kingdom pamuviri iwe woparamba
Right? Vana baba, imbotsekera zvimunyika. Ava vakakodzera kuzvimirira muchiteerera. Media, simudza roko rwako rwerudyi. Utini media Kinross. Teerera kamedia. Satambe. Ndati iti ini media Kinross. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Wilson Garuf, simudza roko rwako rwerudyi. Ini Wilson Garuf. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi pasina nhema. Mwari vandibatsire. Ha? Hapana. Media. Aiwa musamutungamira. Media. Ndati uyu unomuziva here? Watanonzani? Ana Wilson wakawanda mu. Indonzi Wilson. Anonzani? Uyu anonzi Wilson Garuf. Hanzi Wilson. Azwa. Wilson ani? Garuf. Ndiri kubvunza ndiri kuti kunze kwokuziva zita rake kuti anonzi Wilson Garuf, chii chimwe chaunoziva paari? Mufambidzana waita naye muchienda mese kubhora. Kufambidzana kwokuita sei? Ukona kusimbenda mambo here. Ukona kwayakagarira kunoku yakatogara kuti ndopota ndichivhika vandorovesa vanhu naye mambo madanga zvekutamba naye. Nogomorwa pakara pako tikakubvira tsitsi. Musaita zvako zvekuyema sumbo inorova iyi. Maifambidzana muchiita chii? Muchidanana. Makadanana kusvika papi? Handa kuti makadanana kubvira lini? Ndati makadanana kusvika papi? Kumbira muchiri vaviri kumune makore mangani? Makatanga kudana? Muchiri vana vari muchiri unotarisira papi? Makatanga kudana? Iwe musikana wayo makatanga lini kudana nani? Grade 7. Pamusoro imamo. Mazuva ndiri kutambira kutambura ngwari kunyara vabereki vavo. Vabereki kudai. Alright. Media. Ndati wati maifambidzana muchidanana makadanana kusvika papi? Kusvika parizvino muchiri kudanana. Chii chakawanika pakudanana kwenyu? Ita serious ya
ipana penya ito serious. Kuseka, zona kidezo. Alright, makadana na kusikira wadi pamuri. Ndiani mkomana wao kambodana naye pampoya wadana usu. Hapana. Ndiye chito wadana. Oh. Saka chitaura dalini uti ndina isumu. Iti mumbe ya ndina yeye ndio usu. Ah, inole that ndone. Mumbe nani ya usu. Ndio kama mjali. Alright. Usu. Wataura zvakanaka wachiwe makadana na kubvira uchiri kugrade 7 wakazopera kugrade 4 wakapedza grade 7 akapedza pomwana uchikuenda uko ukuita 4 asi uchiudana Aona kaze. Ana kumuja kalchapo. Ausati wamuudza kuti andichakuda. Alright. Wati wewe makadana na kubvira kandi kusikira grade kandi kubvira grade tangira grade kusika pakati apa chibva grade 7 form 1 form 2 form 3 zvichita form 4 wa form 4 ndobva wasarudza kunyarara kungonyarara zvako kuvaisairentikira handiti hauna kuudza mabi yako kuti handichaita sei handishaya nditika zvakanaka zvazvinoita manje kana tichitarisa tinenge tichitarisa kuti kunyarara kwako kunenge kuchireva kuti une zvawaona zvazokupa kunyarara. Kana ini ndandifambidzana newe tiri tu chifambidzana ndozoona kuti hembe dzauri kupfeka nechikafu chauri kudya nemari yaunowana hasisi kuwirirana. Ndobva ndatanga kunyumwa kuti mukomana wangu nonga ari kuba ushu. Saka ndikaramba ndichiendera mberi ndinogona kuiswa mukati mobutiro rokunzi ndiri mbavhawo. Saka zviri nani ndozvekuti ndingonyarira ndisamutauro shamwari ndichada kutamba nini. Hazvatikonzera. Zvine wewe kuna media une zvawakaona. Izvo zvawakaona izvo zvindobva zvakuudza kuti shamwari iye zvinezvi wona kamoto katsukako kari kuratidza kuti pane danger. Red robot iro kana kucrossa pakutsikwa chete iwo ndobva wamira wakatanga kunyarara rini form 4 form 3 wozine first term ye form 4 handiti. Saka mu form 3 ndio mwakabva watanga kuita sei kunyarara handiti. Zvakanaka ndazvinzwa zvawataura umusoro media pamwiri pawe napo pakura zvakadini 6 months. Verenga 6 months chidzika kumashure dzinopinda mugore ripi? Wilson. Zepinda 2024 waita form 3 ndogore watanga kunyarara. Iro ndogore watanga kudini? Kunyarara. Atopanzwisa. Kuna ndopo watanga kuona manje kuti pane zvapapa. Chakakukonzera kunyarara iwewe hakusiko kuti wakanga usisade media kana kuti wakanga une vamwe vasikana vakanaka wakuka kusangana navo, asi kuti wakanga waona waakunongedzwa neguvhu. Oza kuti guvhu rinonongedza guvhu iri rinobuda kunongedza kuti ndiye muridzi wangu. Ausana ubaziya wakomborerwa naso aubhadhara school fees uri kufunda mahara wakomborerwa kuziva kuti guvhu iri rakanongedza kuti chiri mukati umu chakakonzerwa naurso. Ndo zvakakupa kunyarara wakanga waziva kuti media ane pamuviri. Famba ishuma. Thank you. Mvunzo wangu wekutanga uri kuti iwewe mukomana
atiwaidana naye saka uri kugutsikana here nokubvuma ndikuziva kuti nhumbu ine musikana ndeyako hatisi kugutsikana nekuda kwekuti mira hungu kwete kwete uri kubvumirana nazvo here kuti wakararana nemusikana mutendera wakararana naye asi nhumbu hausi kubvuma chokwadi chii chinoita kuti nhumbu iwi kurarana nhumbu manje kana warara naye musikana inoenda kumusikana iwe kwauyo saka kurara kwawakaita naye ndiwakaita kuti awende ndauchibudza munhu kana wasina zvinoti watiwamba makabvira muri vanhu vadiki handiti ukarara nemunhu wawarara naye anonzi munhukadzi ndiye anoita nhumbu mushure nonge ararana iwe hausiri unoitakura saka nhasi musikana ari kuti ndine nhumbu yako ende uri kubvumirana nazvo kuti iwe wakarara naye iwe wakararwa neuyu ende iye ari kubvumira futi saka nhumbu iyi kwekurara kuye ndo zvakodzera nhasi nokuti kuene nhumbu ino vanhu yakugarisa pabenji saka iwe uri musikana uyu ndewako ikati hasi wako kuti nhumbu ndeyako ikati haisiya sei mwedzi kuita sei kusiyanya kuti handine 6 nepali pandapedzera kuti ikwanise 6 zvikurasara iyo handiti wataura kuti iyo makabvirana muri vana vadiki uri grade 6 muchingorarana osaka pau6 apa nepakuzvarwa iwo unopaziva seiyo makabvirana kare kare muchingorarana aiwa pachambiranga mazuva iyo ndione nhumbu here mazuva awarara naye iyo nhumbu inozoya kuno unoziziva here inobata kumukadzi haibate iwepo iwe ukuta mazuva apende iwe wakasangana naye ende makasangana muri vana vadiki handi wataura kuti mamuri vana vadiki iwo kutamba kwe kwamaita kuye ndokwabudisa mazao zake vana vadiki vakutera vanavo ndo zvako mazuva andaichi kubereka mwana saka iwe kutaura chete kuti wakarara naye kurara naye zvisitoziva kuti ukarara nemunhu asi udai vati hauna kurara naye haiuye nezvimwe nzira inouya nesex saka iwe zvokutobva kuti wakarara naye iwe ndo wakavhura hambu kubereka chii chinonzi hambu ndiwe mukomana musikana wekutanga kurara naye mukomana wekutanga kurara naye handazwisisa ndiwe wakatanga kurara nemusikana here handizwisisa iwe ndiani akatanga kurara naye chii chakatiradza kuti ndakatanga kurara chii chikutiratidza kuti ndiwakaonei chii chakaitika iye ndaitondidedza njiendo marara mese ndakachuchizekare kuti iwewe uzive kuti ndakanganiswa uyu ndiwe wandatanga kuita sei kurara naye wakaonei andakaona andisiri kuenda kumwedzi iwe vana ava regai kutaurei ndichiti vana vakabvirana vari vana adiki vabvirana vari vana adiki hapana chavakaziva vakanga vavhurana kare vakakura vakachitodaro vakakura vachitodaro taniswa bhora chikwezvo asisina changa chichaoneka saini yes saka isisi matauriro amuita sisika ndiyayo chaichayo kuti uyo ari kutaura inini kuti pamiri pandiri kuti inini tikupesana mazuva ndopandamutaura noti mazuva okutaura kuti kupesana nawo unogwaziva sei makabvira kare kare ukabvira kumapeto kumasvika kumapeto handii unongochaziva here pamagugu saka iwewo pawakatangira paeni apa ndipo pamasvika pane mari dzavo dzaanobudapo zviye zvamaitamba muchiita zvicheno udiki uye ndizvo zvi patasvika zvinobudisa mari dzavo semwana usade uswere uchitambisa vanhu toda kupinda pamusoro pamusoro vana baba ndamubvunza mwana uyu ndamuti iye uyu wakamuziva rini uyu musikana ndakabvira kana kare ndichiteserana naye kureva kuti basa rakatoshandwa chakamira hapana chatikuramba tichideredza basa rakashandwa paangorova musoro chete kuti aya ndakavatese bhora go hapasina kuenda aipere zvaimakombinatipakaita basa ragarufu basa makashanda apa sezvavataura kuti vana vari kubva kuchikoro kusvika kuadulthood mukukura nauya uri kutaura kuti hausi kuziva kuti mwana ari pamudumo mandewani dare rinokuona iwewe mukomana uri munhu akakonzeresa kuti pamimba dumbu riripo iro mwana ari mudumbu mandewani hapana kuti ungave unoparamba
nekuti sekutaura kwavo kuti wakatobvira uchitoba uchimukanganisa vabereki vachitsvaga mari yekuti uende kuchikoro mese muchitsvagirwa imuchiswera muzvidene maisanganirana kupi aiwa totiye zvino so ndekupi kwavakapedzera kuwa kwamairarana ndekupi mumba mani mumba meshamwari yake ndio mawaipinzwa iwe zvawaipinzwa mukati memba imomo iwe zvawaipinzwa mukati memba waita wekutakurwa here wakasunga kumeso kana kuti waenda uchifamba wega wainge uchizvidawo taura tine tifambe wanga uchizvidawo mudareka tune mushini yamunogona iyi ida kukepcha mazwi vanhu vari munomu vada kunzwa mazwi saka munomutaurai anozotenga ari kumanikidzwa muromo wavo ngauvhuriwe muno mudhoma wavo kunyarasi kunowe waita zvese ona mwanangu muno mutuda tikuvake wona shamari yacho yairara newe apa yakuti kokuramba kapa kutorambwa kwawakutoitwa woka uruziva kuti uri kutoramba saka unozvigamuchira saka unoita sei kana siri kuzvigamuchira taurisa handisi kukunzwa saka ye kana chizviramba iwe unenge wakutobvumirawo kuti hazvisi ndizvozvo unoita sei anochengeta kamwana kako ndiani ko zvaari kuramba kuti akasiri neshinanga uya atora advantage uya anenge ane down syndrome uya atora advantage uyu ndozvaakumurambira sikuitai kuita chiterera ka iwe mukomana iwe muno mawauya kuitira kuti kana vamwe vari kunze uku shamwari dzako nokuti hausisiri wega kune tumwe tushamwari dzako mumashuro iwapako tituranga tiri kutokufurira kuti onongodai unozongoti mazuva oramba nokuti mazuva aya reve chinhu pano chinoreva chinhu ndechekuti we kana wakarara nemwana uyu iwewe uine kukadzika kuti apamwe mwana ari mumhazi wako kune DNA test kuongorora kwekutaura kuti mwana ari umo zviri mudumbu kana zviri zvako iwewe uine kukakavarara kuti kuzviramba zvinoongororwa kana zvaongororwa zvabuda zvirizvo inini ndinokutonga ndichikuranga handiwazinzwa kuti ndidzivirire misikanzwa yakaita saiyo vana baba vako vari kupi vana baba uyai panapa vabereki vevanavo Nimchimbogere pasi. Arikaivagarzo. Wakati. Uyo mkwasha kanuchikora handiaita mwana wadi gara pasi achezvara ndevapi nhau yakatangiswa nekumukwasha ndiye akaenda kundotanga kupinda mumusha umu ndimwe mukwasha ndiyo mukwasha zvino apa mwana wako akaenda akapara mhosva yokuti akanomitisa mwana weuyu saka pfuma wakaendesa chii handina chandati ndaendesa senyaya yakasvikawo kwatiri ndingangoti pamazuva masvondo maviri adarika zvakanaka iwewe chiziva kuti mwana wako bvunza mwana wako kuti iwe uyu musikana wako here mukadzi wako kana akataurana naye mukadzi wake bvunzana nemwana wako naiwe isonzaru amai vari apa mudzimai wako here awo kana ukati havasi mudzimai wako chii chako tarisisa tinzwe aimbove musikana akambokupa kuti ambove musikana wako mvumo wakapiwa nani akaenda kunopfimba mumwe ndiani
wase wakaenda nomunongedza kuno mfimba uko wakaendeswa nani? Saka kana wakaenda wega ikufungira ndiani? Wavanga wakonekitwa magetsi waizifungira. Saka wakafunga pfungwa yako yanga iri kukanganisa mwana uyu mwanasikana, ndio wakamumisa kai, ndio wakamumisa kuti unomuda chicha waida kudana na kuita sei Kuita sei kwa murumo yo taura na mama sona nani ndati kudana na kuita sei taura iwe shamani usafutise murumo ngo chingo chisabinzi kera utu auita usapo na chitaurira baba wako kuti baba chinozi uyu Midian ndakadanana naye ndikarara naye patauri baba msikana uyu Midian kinyo ndakadanana naye ndakarara naye kubvira rini azonda ndodzo kuziva pamakadanana vatauri vanyatsoziva kubva ndiri grade 7 form 1 muri mese form 2 muri mese form 3 ndopa wazotanga kudzora ndizvo ehe saka chitaurira baba kuti kubvira mugrade 7 kusvika mutanga kudanana pa grade 7 form 1 form 2 form 3 kana kunyararawo nokuti wakanga wakura waziva kuti wamumitisa. Saka nhasi kana wanga usingazive chiziva kuti yanyaya wakamitisa mwana wemunhu, iwe uri mumba mababa vako, saka wanga usina kulimika kuna baba vako. Ati muri pano? Saka munomu yanyaya yekuti unobisa pfuma kuroora mwana uyu. Anditi pamaitimbana maimbo kurukurirana kuti muda kuroorana here kana kuti manga muri kuita chiure. Aitaura kuti aizokutaurira kuti muda kuroorana kana kuita chiure ndiani? Saka iwewe pawaenda unorara neuyu form 4 hawana kuita biology, hawana kuita chii chinoita kana vanhu vachirarana? Taura utangamene makore anga avananga atomukadzi aiwa mene ndiyataure iwe taurisa yabatana mamwe inumbu here kana timauta inumbu. Saka iwewe mukadzi uchamuchengeta sei? Chakuda kuziva wakanga ari kutamba naye here uchita chihure kana kuti wakuda kwamufungwa mako wangada kumuroora? Wanga usina pfungwa dzekuti uroore. Saka ndimuri kufamba mukanganisa vana vangu mudunhu kani muchienda muchiita tumabhuru vana vamunenge maona mukati umu ndizvo? Imi baba mwana uyu munoti chii akakanganisa mwana uyu? Ari kuroora here kana ari kuenda mberi nechihure? wangu mambo ndingati ndipindure ndira kuti mubvunzo utaura iwewe mazwa zvokubvunzwa namambo mambo vari kuti uda zvechihure here kana apa pani pamwiri handiti chitaurira baba wako semataurira waitei kuti Midian uyu ndakadana naye ndikarara naye. Kana iri nhau yekuroora ndiri kuroora, kana iri nhau yekuroora handisi kuroora, asi ndichaita zvese zvinodiwa pamusoro pemwiri. Tataurira nini ndanza taurisa kuroora ndikuroora asi ndichangoendera mberi nelife yangu. Kudai murume uyu na baba wake muende panze munomuonesa uyu ane dzungu uyu pamusoro ivedare mukomana uyu zvichokwadi tabuda naye panze apa
saka vese timu rese rinoshanda kumadeputy collectors ndakati hapana chamunobvunza, vanoshanda kwamamba hapana chamunobvunza. Saka pane mumwe anoshanda kudepartment resocial welfare aripo, ndamuti iwo ndounobvunza chinyaya iyi, ndobva ndazoshedzawo vatatu varipo ndovabvunzisa nyaya iyi. Saka wesocial welfare pane zvaabvunza, ane mhinduro yainayo. Ngandizvinzweka yazvitaurwa atine makuwa pamusoro idare pamusoro imambo ya ndinotenda nenguva yamandipa ndofunga kuti tambobuda panze chinoda kunonzwisisa nyaya mukomana nekuti mhuzvo dzanga ari kupa muno kuti andisiri kudzibata. Saka tiri kumubvunzawo kuti iwewo musikana uyu nenguva yakatanga kudanana naye kana ari grade 7 kusvika pari zvino zvako kureva kuti wakatotanga kudanana naye ari mwana mudiki. Saka zvokuti pabvunzwa mubvunzo wekuti kuti ndowakatanga kumubvisa kumhandara achiti handizvitsiri taona kuti ari kutenderera. Saka isusu takatarisa nyaya yake nemubvunzo yatanga tiri kumubvunza zviri kuburitsa pachena kuti iye musikana uyu akarara naye akabvisa mwana achiri mudiki, anga asina kana chaari kutoziva mwana uyu paakatanga kurara naye. Saka panguva ino akutora advantage yekuti mwana uyu iye anogona kutaura uyezve akakwanisa kutsvaga mumwe waari kuda asina nhumbu, nokuti ari kuti ndairara naye nemaprotector kubva mwana uyu ari grade 7 achidzikirira, ndozvataona kuti ari kunyepa. Saka nyaya yacho kana ane hombo inogona kuenda kuma-DNA test, inogona kuisa result nekuda kwokuti zvaari kutaura zviitike panapa izvi. Munhu anoshandisa protector haaite pamuviri. Saka apa pazobuda sei? Ndofunga kuti muchidimbu ndizvo zvatawana izvi mambo. Mambo vauda kupa mutombo woupenyu. Uri kubvumba here mhinduro namidira? Tikatsvaga vanhu vanoona nezvepregnancy izvi, nezvemafambiro ehunhu hwechirume kuenda kuhunhu hwechikadzi, akazobuda pachinzi mwana ndewako, unovimbisa dare nokuti vanoita sei? Unoripa chii? Iwo kuvimbisa kuzova pachii? Dare rikuzovimbisa kuva pachii? Vanenge vaita matesi iwayo vanoda kubhadhara. Handitika izvo zvatisitaura nezvavo. Ndati dare rinorimbisa kuzori pachii kana wawanikwa uri muridzi wezvimwe. nawe nhai baba makabereka mwana uyu, mwana ari kukuparira imhosva. Musatambisirwe nguva Mimi mwana uyu yapa inini ndakutongosvitsa pakuti uyu DNA test inoitwa makosti ndionomita iwewe. Kana asina mari achaziva kwati chanonofunga kuti mari achaiwana sei. Mimi mwana wenyu inhubu ari mapanzo, mwana wenyu chii? Saka unhubu wacho imi maifana kunge makaudzivirira nekukuona kuti mwana uyu ari kukura sei. Uyu akakura asina mutemo, haana guideline, haana mutemo. Uyu zvese zvese anogona kuita, kana kuzomuona muchinzi wanzi akauraya munhu, kana kuzomuona muchinzi akaba, kana kuzomuona muchinzi, zvese zvese anogona kuita. Kuchikoro best result yako wakabuda minus mangani? 37. Pano kusekondari wakaenda sei? Wakaendesa nebhimu. Ndokuti bhimu inongosponza chete vanhu vakana madofo. Saka manje chinzwa iwewe mubereki wakapedzerwa mwana wako kuti akapiwa mukana, asi result yakuburitsa haisiriyo. Inini mudunhu mangu ndichitarisira vana vari muno nemi pamwe chete, ndimi maresources, ndimi pfuma yangu. Mukaita marombe nendine ndiri rombe, imi mukapfuma nenonda pfuma. Ndikafamba ndichiita chihure sezviri kuita mukomana uyu, nyika senongopedzesera tumana twese tunokanganiswa. Zvino iwewe ndiwo uchachitopa vamwe vane chimiro chakura dzako, inini handizvitendedze. Iwewe
ucharipa zvawakaita kumhuri iyi. Iwewe imimi mwana wenyu uyu anoda kubetserwa kuenda naye kunoona kuti pfungwa dzake dzakakwana here. Handi mazvinzwa dzoda kuti kwane kungosekerera sekerera zvireve kuti ndokugona kugara muvanhu. Ziva paunovhara muromo wako, ziva paunotaura nezvaunotaura. Saka imimi vaviri vabereki, uyu mwana uyu ane mhosva uyu, ndoda munotaura zvepfuma yenyu, mundipawo list. Ava vana ava vachada kuzomonitwa kuona kuti vari kurarama sei. Mese munogara paforesta H anorara pai mwanasikana arigara kunokwezera yati ipo paforest pacompound apa airara papi amanga vane gota vane nhanga yavo airara